Kuuraya munhu munyika yedu yeZimbabwe ratove degree. Vazhinji havachatye kuurayana. Kuuraya munhu kwave easy. Upenyu hwemunhu hauchakosheswi. Ndichikutambirai zvekare pano paHatirare 263 pano panchange ichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nyaya ndandikabatire muzuva ranhasi inyaya iyo yaitika kuChipinge yemurume uyo anonzi Musikavatu Chirego. Musikavantu Chirego murume iye ane 37 years ari kunzi akanetsana nehanzvadzi yake. After vanetsana nehanzvadzi yake, hanzvadzi iyi ine 21 years, vakanetsana vari panze payard. Ska vahanzvadzi vainge vakabereka mwana kumusana. Amai vemwana vainge vakabereka mwana wavo kumusana ane 2 years. Zviri kunzi hanzvadzi yavo Chirego uyu akapindwa nehasha nekunetsana kwavainge vaita paakanhonga banga rinonzi iro machete. After anhonga banga musikana uyu akaona kuti zviri nani kuti ndiponere mumba nditizire mumba nemwana wangu pamwe hasha dzehanzvadzi yangu dzingadzika. Zviri kunzi vakatizira mumba pavakasvika vachivhara door. After vavhara door murume uyu akatosvika achipwanya Doria akapinda mukati. Apinda mukati zviri kunzi akasvika achirova hanzvadzi yake. Hanzvadzi yake yainge yakabereka mwana paairova. Hanzvadzi iyi musikana uyu atoona kuti panapa ndinokuvadzirwa mwana kana kuti inini ndinokuvara. Zviri kunzi akabuda panze achitiza. Ari pakati pekutiza vahanzvadzi vanova sekuru vemwana vakatevera pavakasvika vachibaya mwana ainge ari kumusana. After abaya mwana ainge ari kumusana, hanzvadzi nyakubereka amai vemwana havana kuziva kuti mwana abayiwa nebanga, vakazongoona ropa richiyerera. Ndinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Hanzvadzi aona kuti apara mhosva iyi haana kutiza, akaramba akamira akati mhosva ndini ndaipara, mapurisa ndisungei. Murume uyu kutaura kunoku ari mumaoko emapurisa. Mwana uyuyu kumutaura kunoku kune nhamo kumba. Zvinosiririsa, zvinorwadza. Murume uyu ari kutarisirwa kupomerwa kutongerwa mhosva yake musi wa 1 October. Ndatitaure zvatinofunga comment section. Uriwo uri kutonga murume uyu unomupa makore mangani mujeri? Vanhu vakadai vanodeserve life in jail.